Chacha. Mati Janet Jackson ita sema blanc. Okay. Arama like you are. Sha disiye sha. Because mina water anga mubuda mushawa. Andana kali motel. Satu kutoa how many bottles ajigeza mina chimani ngizwe na 20 liters. Chimina ro. Abaninga mtavu. 60 liters. Abazigeza ni sewage water. Isikubuda futhi mvula. Akafita ukuthi kana mfana upinda mntwaza anoflasha futhi mineral water. Guys, stani yaki anoflasha ni mineral water. Kuti kwanje. Akauma. Kumberi. Abantu ngobatorni Tuwana tunoyimba lula nawe nono kunza stani tukoyimba usiyapenza kunza stani. Chitoko unoita zvirilators. Anozari kuno kwazvibvumirwe. Tanetira kuti ngati Queen anambobvira amogara kana pa street kuona zvatiri kuita mayadi. Alright. Avagare kumakonere. Kupi? Yari Queen. Inonzi kumanani kwavogadzi. Akatongokura Buckingham. Munhu akatongokura akachengetwa. Nanhasi achingori akachengetwa. Guva rake changoramba rakachengetwa saka haasi free. Mberi. Chimbogara iyo kana Diana paimbouya kunokuya. The late Diana. Akambaya kunokuya. Oziya enda kunana Malawi. Aito munopunza musango achitsvaira nemashiri. Shit in the bush. Royal ass shamai. Ichibewa ni masura. Kana mshini wa Prince Charlie. Very royal. Royal dick. Kumberi. Chitambuza. Royal Blammy. Hadi machi ya? Chijo. Aztura ngawa masamu. Randa tori papa kasuna maputi. Anga chingodzerera maputi. Koni ngechete. Tora. Tora hako. Soso. Kana yako yeti. Asa unoti. Ti. Toro kutsvaga kapu. Asa untora royal asipa dama. Royal Cup. motora cup aperi. Saka mawani chaiwo pa. Iya tukuite. Vaniona ku. Isai kamera. Ichi clear beer. Scandalizing. Skaden maput. Alright. Skaden maput naked. Alright. Ariongo. True African. How are you true African? Calabash. Sha. Dada Jay-Z is what did Jay-Z are going to put the stand McDonald's. Chagnated. I don't know where you could do one who puts the stand.
Mafuradzi angamukwire kumafuradzi kwedu. Tinotadzawo isusu. Mvura dzakandikudza. Ndochengeta. Ndozopinda mutore ndadzoka. Hai ndochengeta mafuradzi mawani. kana mabhavha acho ndaitosana ikoko ngariandiringo munhu andogezera mumba. Hai nini kana weti chance ndaita mafuradzi sofa. Sofa musati metira weti kumafuradzi. Andina hama inogara mafuradzi. Achitoti handipinde but handina hama inogara. Pandokuri kubuda maartist ese kumafuradzi. Tichanowaona edu one day. Mandiri. Kusayani. Kusayani. Kumatapi. Kumapopopo. Ikoko vane masikiri ava vanoita mumaturezi anoziva zvavanoita. Ivo vandaivo ndonongosuruketa toenda ku chimanikira ndorova 3 4 maposi. Corridor basi. Isoft. Nzungu hazisistira. Ubatire kuzazvo. Ndokune nzungu. Uye vanhu kandokune kune nzungu. Alright, mazono vakaisa inonzi assorted. Assorted. Nyika iri kubudirira. Maputa assorted with nzungu. Pamudhila kechidiki. Courage. Akuridza conscience. Akuridza sa Apa foni ari kuridza ndeyake. Kwete yekutengerwa. Saka aite. Kuna chodza akatenga foni yedhora ndizvo. Alright. Ngaya foni yedhora. Munhu acha profit yaakaita ipapa akaita profit ye5 rand isodias. Kana wakuzotengesa foni dhora. Akaiorder 5 rand. Pamushini. It means in January. Zigwavhura ndaono. Hama one. Ende kiti ona. Haisi mawani matu. Hama ita bora. Ndaingotaura nyaya yevana. Andiri. Kumberi. And they are real assets. Kumberi. Andiri. Kumberi kumberi. Akawani now man. Kokunoko akakwira vanhu ivo. Variko. Vane malevu ivo. Variko. Yeah, but ndine face yeah. Albert. Kafesi kamuzi kaida kupunza kuno kakauya kuno. Katoda shansa tu. Kaka driver kakaenda holiday in. Kubva kumbari kuno kushama. Haini munhu iye handidi kuti Driver ngono mama ozoka. Inanja ndi kuti auye padeni pao. Special goja. Aringoende pese pese. Aiwa. Saka ini padeni pangu pandikuzviitira izvi. Mapaipi epasi mamwe chete zvinonosangana pasi. Otherwise vekuholiday ini zvinotoenda pasi. Zvekumarukisha zvine huremu zvine zviri pamusoro. Holiday ini kune nhingi kwanana Michael Jackson yekufa yechiarabu. Okay. Manje usiri muarabu inokubatsirira. Ikamvura kandi yeah. Nekajira kachike kubhongo kutoese. Katawiro kanenge kari imwe. Saka kataura vese vanochinjana kataura. Kapublic tauro. Kati. Unobvanika kumdzika ikasi. Gawa kugeza nemvura yemutabu nogeza neshawa ndebe yakachena. Shawa. Nemutabu utamba netsvina. Aiwa hama unenge usingagona kugeza. Kana waine tsvina yechivanhu yekumarukisheni kuno. Augezire mutabu. Unesa mvura yacho unesa katu. Alright. Inini manitore ndaigezera mutabu ndakagara kudaiso. Stem anje ndombogezera mutabu. Ndakata se ndakatomira zvoti kana ikanipa activate pazvazvo kunzi yakubuda mvura yacho imomo. Ndingambogezera ndakagara zviti. Uzi pane kuti muline toilet tunozobuda muno mutoilet weshe. Twese tunotokaramba tukanamira. Tukapanoperera mvura. Sara uyu wakaita ngo nemalaini yaAdidas yakagezera mutabu. Mvura pairenge
tabu chega zvinotoitika. Munesa mvura yakashota ndo problem. Ayo mvura ineswa Ayo kuno mvura yazi kubuda mvura bucket. Woziwo mutabu no. Nofana ngo wakanyura. Panozoda mvura. Kwero kuti kuzadza tabu. Kusika malevel kuti ukagara so. Pati yakagara mfano usvika somewhere. Kanongokuchinja. Manyoka yese yakasvika ukagara uchigeza mutabu. Kusumuka uchazongosumuka. But tabu yakakwana inenge kuzomwaisa kana unozorwanika. Ayo but ukoona mai manje mvura yacho yaishoma inobuda toti. Aimwai. Unotoenda kana uchienda kubasa, unotoenda kubasa. Wakadzoka tabu isati yazara. Bara mnyara wacho. Saka beta uzadza bucket ogeza fast. Ogeza zvako fast, uita kupe. Kana kugezera mukapu. Kugezera chi? Mukapu. Vanogeza kumesa. South Africa vanogezera mukapu. Vasati mambo zvinzi. Ayo vanogezera mumbaga, vanogezera mutishi. Pachimbomora kapa idiyo bathing room. Okay. Unasenza kuti zvikwana papezo. Ayo inodiwa. Kune glass. Kune glass rokuningeza mukapu. Mazino. Unoti kapu yo umboiona bathing room. Uziona mkitchen futhi ziyazo balance ke. But yo umba kwenyu mune tabu ke, amuna shower ke. Shower iriko panzi. Ayiwa, yepanzi makamsayisenzisa nje. Kumbani kubhengi. Shower papa ni tabu vangeregerera nyaya yeutsvina. But manje nongoziya ka. Azvivanhu vakawanda zvazvo. Yemutabu inoda vanhu pamba penyu chete. Maroja kugezera kuti mutabu. Azvinyango zvazvo muroja ari munhu. Pane bangoto iyega nesenzi dzakewo. Angamboita sei? Kwatoti nesenzi dzake. Unokotaura kuti tabu takazviisira. Ndedu yawo toilet yawo neshawa zviripo. Ungarambidzwa kuzviisira nyangu padeni pangu. Iyo ganze ugaroja padeni pangu handiti. Pastraight handingambodhiniwa ndikakuona uchikenonovhitemo. As long as zvangopinda ukutaura kuti zvangopana kuti ini ndakaenda kumba kwaMozi ndopinda mutoilet yemubedroom ake aiwa toyazimba aite ndonopudza stani imo ndoziya stani yangu imo kozi pane toilet yemaster bedroom kozi ya toilet yenini yekumbari yakuboysky but still kana uri mufesi wangu kana wakiwa ndingaita sei ndaramba zvichiona ndakakuona iwe uchingodaiso umira wadaiso manje iwo kune yenye yekuboysky yenye vanhu kune busy mangu ini ndo muri free ndongochimwani ayo imwe takaenda tese hauna kuenda kazhinji dzimba dzechingwambi zvadzo dzine 3 masits kazhinji yevana anoita 1 yekuti inenge iri 2 years yega koya 2 years ine shawa yembombera koya yekumaster bedroom yemukatikati netabu yacho yemukatikati dzimba dzakangosiyana nomwenderana nekuvakwa kwayo chete hadzechingwambika zvisati dzechingwambi aiwa yechingwambi manje imwe yachaponda yaitwa ne5 ndosakutaura kuti dzechingwambi kashoma 5 masita 5 iwo ngaenda kumba kwachiyangu dzemudenga nedzepasi iwo ngaenda kumba kwachiyangu bva ushandisa toya kunongedzera kana mumba uchibva kumbari munhu ana unongedzera kuboysky mazidheni acho emazuva ano mamwe acho cottage yacho itori ayo but cottage yacho inenge ritori rimwe zidheni zidheni rekumbari rekumbari cottage kwacho ko kana kuine roja ikoko rine richitoriwo muridzi wetoilet iyo saka kana uri muenzi walandlord unotopinzwa ndakubvunza zvakaita sepadeni pedu paya handowati yo roja rifanira kukena yemukati ko mvura ikaenda iwo uchida kupunza unopunzira kupi aiwa chero iriko chero kusina kawadi wacho unopunzira kunzi azoona manje wakuenda kunzi wakuenda awa landlord kanditi une unlimited access unofanira kuti achimbonoona kuti kuri kubatwa bhoo nombendoka awedzecho saka unoroti kana uine ningiriki toyas yemukati hautosenzesa yepanzi kana muri busy ndoenda yepanzi aiwa kwete kuti muri busy ngonzwa uda ungopindawo mutoireti kana zvavo ndikubva ndakapreswa handitiwo gava wataura kuti kune toyas chaine sita chete kobva kwaya tabu pamwe nekatepu nozati kune vamwe vanhu vane canal mind anogona kupinda metabu unoitira kana waiting sink
ndezvechibhoyi zvataizviona kubhora kurufaro ndezvechivanhu kurufaro taitoitira mumasinga matiri kufanira kugeza maoko bcause payurenari pai pane pakazara apa half time 15 minutes uda kuita 2 years uda kuzonodya uda kudzokera paposition yaitira musingi pakazori kuvillage saka hachi zvinoitika kasi chiboyi chivanhu unokiwa plus kudhakwa hobo wacho vanoitira masingi kazvidhakwa vamwe vacho pane vamwe vatojaira vamwe vatori rude pane vamwe vatojaira Oitira muri kuri. anoenda ndozvaanoita anotanga vhura mvura ubva vati chaenderana zvichibalanza koipa kona unoikeda iye John Shop ari kutora kamera wakaita sei kujoina city wakakiwa newe Okay, ndada kuitira mukasingi keke kasingi kedu kayurinari keke wakaita sei ndakazoda ngoblaza waifunga kuti chi ndakachamiza kuti munhu akuitira kuti musingi anoita sei ukashauti waiti yacho nitikopa irinari yechimene yechimazuva wajera irinari yakaita mudungwe yemune makamira makaitara inenge nechistainless chisimbi stainless nechidoda mvura chinotungura dzekuchikoro dzedu pachirodzo zati havai mazuva ro kwane ningirikini mazuva ro kwane ningirikini vanoiti chi material yacho ceramic designer urinary saka wakazoita sei John ndakaona ngoblazoka achipinda ari confident achitoita sei achitoita aritoita then ndipandakaona kuti ndakutoshamsika kuti blaza kutira kuti musingi ndeipi apa pajoina city chiri nyowani apo joina city nyowani shamsika kuti magetsi awandisa pana saka kana dai mamakakandwa tumasandbox twati waitokatora ganda vene munhu asiya timaswiti hauna pake totuganazi totiri macolours ndotaundi yacho boys wapinda mutaundi avo maya tikachogara kujecha aiwa too much ungachero mutaundi macho unozoonera pai ukanzwa woita ndinomhanya pamaketi sikuya kana pakopakabhana saka voramba uri kusemugiya iroro manje pakopakabhana kana pamaketi unogona kusvika ichigezwa kamanje madziro aripo ungazviitire nemikoto yakawanda mkoto vakaisa mabhumgetu saka ungazviitire ndakaburitsa muna lepoti takawira mushini pakati petaundi yakutobuda bhozi rinoona kuti ndakapreswa ndiri kupost office kwa pandati nearest pandingaende ndipa pandagaya pana lepoti panonzi pana rizende pepe pachipaketi chedu chepadenga apapa ine toilet yanga iripo kapamabhisa pasi saka ndoya ndakangogaya mubhereni mangu ndakubva uku ndichimhanya kusvika pepe haisisiri toilet apa ndakatsva estimefu saka kuti nditange kusumudzira kumhanya futi hapana kwandaimhanya ona ondasa ndagaya futi kuti next toilet nearest public toilet iri nepandandiri vanangoona kuti zvaakunonoka vanangoautisa vanangoita ipapa vanhu vachipfuura vanakandivhudza kana kuita they were shocked vanangobva ipaunyi ndakanhonga futi serious kasi ndatopona pane kuzviitira hapana pane kuzviitira there was no way akaita sei pakase munhu angasingazive kopakabhana anebhebi yatisangana ipapo munyarikani muno mukuru kauti ndikakudza zita rake ukamuudza munogona ndipamhepo zvinobuda kunze kwenyika iye arisheni iye hazvioni snikaro patingakutoprivhe kuti zvakambanangu tokwira kariftika unondisiya pako pakabhara vaizingodairwa namusiya mota aiwa wapazire pabhumaringi baba
plus mawindo anokubatsira chi zotipatikana pakombira angoti apana andimurigumira pakova zvokuti kana wakamita sike twasiki unobudisakakamba atorasika ubva ipapo okay azeko pakabhana tiri kupi kaka bosika anosenzera kumaindastry uko kuna uloni alright anonwira chi mashambiri mbari mu town nelokutaimatingosenza iko pedzakantenga mumagaba waona magaba adzinouya nevakadzi kuindastiri pana vakadzi vanoenda kunze kwenyika neozotengesa andase apa ireality kai hati vapedzera kupinda utauri vazove queens spark yake live band yakaita Thomas Mapfumo yakudhara pakumazavumani about 15 jamba asiri munyika spark yake live zotakatoya nedubs takagara panapa usiku handanopedza kuma-19 akaya nedubs achida kumwa gasi mukangoda kuti mukamitira chikawati chekuti hatakwenda kudheni anotsamu ndo time yake yanenge atowana apa graft anotangana 10 futi chimonasi saka kuti aenda anwa zviti zvokuti anodzoka